Simfanonge. Como agora ouve? Agora não mozinho. Vamos dar tapa nesse. Não há nem mkuru wangu ndizo mozinho. Sasa tunazokuseka banapo. Sio mkuru wangu. Kozi mkomo wako tuda mari yedu ya ainayo 15 million azima yotamba nayo. Uzvinzi? Ngoma wangu zechokwadi ngoma. Panopura upenywa. Ndaziya ngoma wangu msandaro. Taura ari kupi? Ndizo mozinho. Uneshua? Chokwadi mkuru wangu. Alright, tipe namba zake tumfonere. Mkuru wangu. Chedza tinzwe. 071. Yeah. 910. Yeah. 08. 88. Akangotaura kuti kuziya kwaari kana kuti ari padhuze nesu. Tikukufudza. Mkuru wangu chokwadi ndiregerei ngoma wangu abarene ndomoziya. Komana ratamba nesu. Uri panapa zingashanda. Ngoma wangu ndonamba zawanishandira. Iwa, ratamba nesu. Tomwana pengere. Iwa bozo wangu. Iwa. Unonjenga. Uona hiyo zatu kita. Ngoma wangu. Iwa. Sali mafanisi nesu uzi. Ngoma wangu yo mungandrere namba za mkomere. Kuda mari yedu ndiyati kuda. Kunzwa. Ngoma wangu. Azwire zvafanisi panapo. Gas. Chokwadi. Taza munhu. Mkomana. Noise man. Ngoma wangu. Noise man mkomana. Eyo, noise. Achara zvotamba newe. Utambisira nguva. Komo vari kupi? Uzachokwadi ndizombozawa vari ngoma wangu. Uchataura zvakanaka. Gas, tambai naye. Mirai to. Yezkomana. Taura nini? Ari kupi mkomo wako? Ndizomboziya ba. Uita zvokutamba nesu. Waramba uchiita zvauri kuita taakukuuraya mani. Zvinokuuraya uita zvokutamba nesu. Ari kupi? Ndizomboziya. Unoziva iwe, tambai naye. Komana. Saramba uchirwadzisa nyama yako. Taura kuna mukoma wako. Tikuda mukoma wako kwaari. Ndizomboziya. Uya hasi kuda kutaura. Varume. Tambai naye. Mirai taure, mirai. Anzi chii? Taura. Wati kudii? Ndizomboziya vari. Tambai naye. Komana. Yewa. Achada zvokutamba newe. Ngoma wangu ndinokudzayira ivi ngoma wangu. Ari kupi? Andimboziya bedzi. Right. Isu hazvo zvotambiswa nguva. Komana, handei naye. Uratiwe. Komana. Tinotamba nesu kuti Ndikuzezvo utipedzera nguva tichida mukoma wako panapo. ndikuzezvo kwadi handizomboziya kwavari. Uri kuona mawera? Ndinomuona Kukanda ngoma wangu musadaro. Ukazotaura kwekupedzisira. Toti utaure kuna mukoma wako. Ndichikuda mari yedu nhasi. Kwete mangwana nhasi. Ndikuudzai chokwadi. Handei naye munotamba naye Komana. Handei.
Vakomana. Wena zvakanaka wauka. Mari diri. Mari yenyu. Iyo, sara zvotamba nesu. Aiwa ndamari yenyu. Tomuurayo. Aiwa murembo no. Gazi. Murembo no. Tamari.